pane someone akasunga door so that kuti gogo kana vakuchira mumba umo asakwanise kubuda. Chembere ngadzife tuwane magaramiro. Anzi vakabva vati zvoni saka uda kuti ndifire munhu here. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Nhasi uno tiri kumaplots akagariswa vanhu kudhuze neChegutu uko pamunda patiri pastendi yatiri pane makakatanwa. Chatisvitsa pano nhasi pamusha pano gogo vechikuru vakatsvira muimba ino yakaparara ishi uye ivo gogo vakatsva zvakaipesisa kutaura kunoku vari muchipatara. Mukukurukura kwataita nevanhu, mwana wagogo ataura kuti nekuda kwemakakava akanga aripo pamusoro pemunda, vavakidzani vavo avo vasina kana kutombobvira vasvika pano musi watsva gogo vaigara vachiti tichakupisirai mumba, uye gogo pavakadeedzera vachida kuvhurirwa goni rinonzi rakanga rakasungwa zvekuti tambo yakazodemburwa nemwana wavo. So wakatsva gogo, ini ndinogara kwandinogara uko kumba kwangu. Ndakadeedzwa zviri kuma4 kunze kweedzi. Zvikanzi gogo vatsvira mumba. Ndakabva ndauya nemurume wangu naTeti nemurume wavo nemota. Takauya pano tikaona zveshuwa gogo vatsva vabudiswa vari panze vachichema. Saka ini ndakangosvikawo semwana wavo godo ndichichemawo. Handina kukwanisa kunyanya kutaura navo zvakawanda. Ndakangokwanisa kuvabvunza kuti mama maita sei, ndokutanga kuchema. Saka zvadaro vanga vari munhu wanga achichema zvakanyanya achiti ndatonhorwa, ndapindwa nechando, ndatsva, ndatsvira mumba. Ndashedza sisi vako kuti vauye vatese vandikwanisa kundibudisawo mumba. Ini ndakavhara dhoni mukati, but sisi vako ndamushedza akabuda akauya. Saka paakauya akati mama handisi kukwanisa kuvhura dhoo renyu rakasungwa nekunzi. Saka ndakabva ndati anzi vakabva vati zvoni saka uda kuti ndifire munhu here, tarira uone moto wese waperera pamuviri wangu. Saka anzi ndakabva ndati tsvaga chekuita sei chekudamburisa tambo. Ndakabva anzi abva amhanya abva anotsvaga banga ndokudambura kwakaita tambo ndokuzorova dhoo kuti arwisane nekuvhura dhoo nokuda kuti vanga vakavhara nemukati. Anzi arova dhoo rere mbva ravhurika mbva kwanisa kudhonza mama. Achikwanisa kuvadhonza vachibuda panze denga richibva rawira mukati. Saka kuzosvikawo kwatakaitawo panapa ndakavasvika zveshuwa hembe dzanga vakapfeka dzakanamatirana nemuiri. Pane vanhu vashoma shoma. Manext door ava chiri kutinetsa kuti hapana kana akabuda. Vanhu vekure vakanzwa noise. But hapana kana next door akaita sei akauya sevagarisana vanenge tichitarisira kuti ndiwo vanenge vachiona medu hapana akauya. Ndakakwanisa kukumbira sisi vangu kuti ndipewo hembe nenhau kuti zvinhu zvese zvamai zvazvatsvira mumba ndipewo hembe. Akakwanisa kundipa sketi neblouse. Ndakapfekedza mai. Ndakapfekedza mai tikabva taenda navo kuchipatara. Taenda kuchipatara chipadhuze zvikanzi panapa tikwanise kuvarapa nemutsvira wavaita. Chiendai navo kupi? Chiendai navo kuChegutu. Kurikidzana nemagariro ari panapa. Pamunda pano pari kunetsa. Pane makakatano ekuti vanenge vachida kuti mai vabve pano pastendi. Ndofunga kumashure mai vedu vairohwa nerekeni nevana vepapa paplota vakarohwa nerekeni. Varohwa nerekeni bva vatumira mwana wechikoro zvikanzi enda unoudza mai mevi. Ndauya ndakavaona mai vanga vane chironda. Vakati ndaenda kwemupurisa womumushi ndakanavarakidza ndikati one zvandaita sei zvandaitwa nemwana. Mupurisa haana kukwanisa kusimudza musoro. Sevanhu vanenge vachiwirirana here hatizive kuti vanenge vakanyatsokuwirirana pakuita sei. Neumwe mupurisa wechikadzi akaudzwa zvakare hapana akakwanisa kumisa kusimudza musoro. Kusvika mai vai varapiwa vapora. Kusvika nhasi mashoko kuti vana vepo vanenge vachiuya vachituka mai. Takanyarara tichingovatarira tichingoti zvimwe zvacho ngoti mama chisanei nazvo. Pamwe vachatsora vana vavo. Zvadaro vanoramba vana vepapa vachiuya vachituka mai vachitaura mashoko. Pamwe mashoko vana ava vanenge vachimanzwa vachitaura kuvabereki vavo. Vachisvika vachitaura muromo kuti vanotinyaudza mbiya vanopenga da kuti vabve pastendi ndipedu. Tichasvika pakuvapisira mumba. Muromo iwo vaiutaura. Vachifunga kuti kunyarara hakusi sei. Vachifunga kuti kunyarara kupusa. Nhasi zvasvika pakuitika. Zvichireva kuti wese mwana uri kufungidzira kuti mai vakapisirwa mumba. Mai vakapisirwa mumba. Ndoti mai vakatoti ndakashedzera sisi vako. Vakati uyewo ndibatsirewo.
handisi kuona kana musiwo. Uyu musikana paakabuda achimhanya anzi akatara akati dhoo renyu rakasungwa nekunze. Iye akanonokawo kubuda semunhu sisi vangu ndofunga mamboona pamataura nawo munhu anorwara. Pfungwa dzawo chedza dzinonyatsoti munhu anorwara. Saka anzi akatotora banga akakwanisa kucheka nechitambo nekunze. Akarova dhoo akakwanisa kudhonza mai vakabuda kunze. Sezvandambotaura. Kuti dhoo ranga rakasungwa kunze netambo. Mashoko apa amuri kuda kutaura. Tiri kuziva kuti vamwe vakuti zvichida mai semumba mavaibikira, pamwe moto wakabva nemumba, asivo mai vari kuti moto watungidzwa nemunhu anga ari panze. Mai vanga vasingave semoto wekuti vaibikira imomo. Mai ndiwanga uri muraramiro wavo wokuvesa moto mumba mavo pakona vachipinda mumba. Zveti tichaito takatengera matochi kana takangopera mabhatiri vanga vari munhu uya vakatongozvijaira. Vovesa moto wavo pakona. Votowaridza nechekukuku. Zvekutoti ini ndakatombouya panapa ndikatovata nawo. Moto wavo kuseni. Ndofunga moto wona kutoti panapa patori nahuni. Ende havatokwanisa kutotsvaga huni dziya dzekuti huni hombe. Mai vane munhu anotambura negumbo. Vanogona kungotsvaga tuhuni twawo tushoma shoma twekuti vanokwanisa kungoti mumba mavo muite light. Anzi ndakatomuka inini ndichida kuenda kurisesi. Moto wangu wanga watodzima. Ivo vari kuti ivo pavakambomuka moto wakanga wakadzima. Moto wangu watodzima. Moto kubatidza vanobatidza bati pari pakona. Vachitoti moto wangu watoita sei? Watodzima. Handingamboite benzi rekuti ndapisirwa mumba. Moto wabva magumbezi. Moto wakatotangira padenga. Semuromo womunhu waigara achitaura vachiti tichavapisira mumba. Vanotinyetsa, vanotinyaudza. Saka vasadzikisa kuda kwavo. Vaita zvavaida. Zvisinei hazvo mai vedu havana kufa, vakakwanisa kuvaendesa kuchipatara. Takavaendesa kuchipatara vakanorapa. Zviri kuchinja. Ivo vaifunga kuti pamwe vachafa, manje havana kufa. Mapurisa emuno chaiwo chaiwo haatore nyaya sechinhu chakakosha. Ndokwandanda kuda kuenda kunobvunza kuti semwana pane mashoko ekuti pane vanhu vaiti tichakupisirai mumba. Mai vari kutaura kuti moto inini pandakamuka moto wanga wadzima, ndapisirwa mumba neumwe munhu. Imimi sevana makaenda here kukamba yemapurisa kunopa ripoti yekuti ndo zvaiitika uye mai nhasi uno vapisirwa mumba? Inini kutaura chokwadi kumapurisa ndandisati ndaenda. Nenhau ndandingori kuchipatara ndina mai. Tichitsvaga mari dzekuti tikwanise kurapisa mai. Saka zviye zvekuti anzi ndakambopfungwa nepfungwa izvozvo ndaizvifunga zvangu, bati pfungwa dzangu dzava dzapera kuti mai vangu vanoita sei? Vanofa. Saka zvinhu zvataimhanyidzana nazvo kuti mai vararame. Ndio zvinhu kuenda kumapurisa tasati taenda kunoripota. But ava mapurisa vemunomo vanga vakanoudzwa nasisi vangu kuti ndio zvakaita sei? Ndio zvakaitika. Zvekuti mupurisa wemunomo akaudzwa unzi mai vari kuti ndapisirwa mumba. Ndati anzi ivo vane mashoko ekuti anzi vaitaura kuti vakazvipisa vega mumba, vanga vaivesa moto wavo mumba, saka vakazvipisa vega. Ndakangoona moto uchibvira. Ndopa chandakaona ndichimuka machira manga ndakarara ndichimuka mumba. Ndopa ndakabuda panze ndobva ndaona moto uchiita seuchibvira, ndobva ndamhanya ndichipinda ndichivhura dhoo. Ivo ndo vakandidedza ndanga vachibudai imi sezvimwe zvese zvibudai dai mabuda achipanze. Pasina kana action yekuti vangakwanisa kana kubudisa chimwe chinhu pasina. Sei vaitadza kubuda? Dzadziri kumanguvai matimimi makanga makatorara. Dzaizo manguvai. Handizivi kuti dzadziri nguvai ndandisina chifoni. Asi waive usiku. Waive usiku. Muri kuti mimi makavati gogo budai, sei vaitadza kubuda? Mami neutsi wangu uri mwangu wakawanda. Utsi. Kodho. Ndo vakavhara mumba imomo mukati mami nezvisimbi zvavanga vakatsigira. Ndozve zvakavhara dhoo. Zviri kutaurwa kunzi dhoo rakanga rakasungwa panze. Makaona here imimi dhoo rakasungwa? Vakasunga, vanosunga nemukati kavosunga kunhu. Zvichireva kuti moto uyu wakatangira mukati? Ivo vaivesa moto mumba imomo mukati. Dzingazoti wakatanga sei, pamwe wakakwira mudenga nobva unopisa imba ino. Ndinoziva kuti zvakafamba sei, ndangoona moto wakubvira pamusoro pedenga, zvoti dai denga rakangodonha, pamwe dai vakatodonherwa imomo, takangoti 1 2 dai vakatotsvira imomo.
maona imimi imba iri kubvira gogo vaidedzera vari mukati vachichema vatotanga kutsva. Chii chamakaita? Ndakavhura dhoo nobva ndati mibudai, nobva vabuda, nobva ndavesa kunze, nobva ndanodeedza vanhu, nobva vauya mapurisa, nobva vasi kubatsira, vakauya vakawanda varume mumusha. Vanhu makatozovadeedza maburitsa gogo mumba. Ivo gogo muchitaura navo vakakwanisa kutaura here kuti zvakafamba sei, moto wakatanga sei, kuti vakanga varara, pane zvavakataura here ivo gogo? Hapana zvavakataura. Gogo vakazobatsirika sei? Vanhu vazouya, chii chamakaita kuedza kubatsira gogo kuzosvika vasvika kuchipatara? Vakangobatsirwa ndakavapa chihembe chekuchinja, nobva vazotakurwa nemota, nobva vaendeswa kuchipatara, nobva vasikupfudzwa chinhu chegutu, nobva ndateerawo, nobva kwakutonochena kwachena, nobva ndakazoteerawo kuchipatara, nobva ndasvika chinzi vatenda chegutu. Imimi ndimi makaona gogo muchiva vachibuda mumba maitsva, vanga vakatsva zvakaita sei? Makaona vakatsva pai? Vakatsva maoko nemusana kwese, nemusoro neapa, ndopandaiona wanga huri usiku ipapo. Vemunharaunda vakazobatsira sei? Vauya madeedza vanhu imimi, vavakidzani venyu vakauya here? Ndianani vakauya kuedza kubatsiridza imba ichibvira? Vakauya ndevamushaikwa nevavo vairara. Vamwe vacho handina kuvaziva, vanga vakawandisa, ndo vandakakwanisa kuziva ipapo vashama padhibha namushaikwa mupurisa vemuno mumende. Vakutoronga kuti regai tibatsire tiendese kuchipatara, ndo pakabva kwasvika vachine mota, nobva vazovatakura nemota, nobva vaendesa uku, nobva vazvipfuurira kuchegutu. Tirikunzwa isusu kunzi vakaudza mapurisa emunharaunda. Mapurisa vakanga vakuudzwa nyaya ipi? Sei pari kunzi pakaudzwa mapurisa? Ndakanga ndamhanya kunovadeedza kuti chivaita sei vandibatsire vaone zvaitika kane dambudziko chiraitika pana, noti pavasina kana chihembe chinji kana chii, zvese pavasina chiroti kuitira chii mangwana, vaone kwabva chiine moto wachona kuti zvafamba sei. Pane vakazombouya here kuti vatarise kuti vaone kuti moto wakatangira kupi, moto wakauya sei? Kutangira havana kuzozvongora, vangofungidzira kuti pamoto wavanonesa mumba, pamwe wabatira kumachira, nobva waenda mumusoro. Zvichira kuti vanhu vakufungidzira kuti moto uyu wakatangira mumba, hauzi moto wekuti pamwe wakabatidzwa nemunhu ari panze. Ivo vachimbotaura kwavo vaiti hanzi munhu andipisira pai mumba, kati akupiswa nzi abva nekuseri kuemba, kana makangorara mumba dai mabuda panze. Ndo matauriro avaiita panda vabudisa vanhu. Ivo vakanga vachiti munhu andipisira mumba. Vanga vanditi munhu aita seandipisira mumba, asi mumba mavo vaivesa moto. Saka nangononge asi moto wakakwira, nobva wabatira kumachira, nobva waenda Ndenga. Imimi kufunga kwenyu muri kufunga kuti zvichida moto waibatidzwa nagogo mumba wakafa wapisa imba. Asi iwo gogo vari kuti pane munhu andipisira munhu. Tataura naSabhuku nemupurisa wemudunhu rino, vese vatsigira kuti hongu panzvimbo ino pane makakatanwa. Ndakatonzwa kwakutoedza nemunhu anonzi Mushaikwa. Akaskorwa dhoo achiti ndara maiza vanenge vatsvira mumba uku, asi tatovatora kuvaendesa kuchipatara. Iye pachaizvo zvakaana kuenda kuchipatara, akatozoita kuti mukuwasha wacho avaendesa. Saka ini kana kuziva kuti iyo pari manje kuti amai ava vakatsva sei, ndina ruzivo, asi kuziva kuti vakatsva imba ndiwo musha wavo uno zvega. Vari kutaura ivimi saSabhuku, ndimi muridzi unoziva kuti hapari kugara ngana nangana. Muchibvunzawo vanhu vakatanga kuuya vachiona imba, vari kuti ivo vakaonei chii chaitika? Mushaikwa akandiudza kuti ivo mwana wavo ndiye vakaona chete, mwana wavo
iye anonzi Pamela ndiye aigara namai. imba yake ndiyo ineyi. Ndiye akanzwa mai vachichema. Ndiye akavanunura. Kunzwa kuchema kana kunzwa kudii izvo handina ruzivo kuti akanzwa sei, asi iyeye ndiye ane ruzivo. Asi njere dzake manje ndo dzinenge dzisingatori zvakanaka. Njere dzemusikana uyu. Asi kunyange pakadaro ipapa akakwanisa kununura mai. Akakwanisa kuvanunura kuti avaburise panze. Asi uyu murume uyu ndiye akakwanisa kuti akwanise kuvaisa mbatya kuti vawane kuenda kuchipatara. Murume upi uyu? Ndimushayikwa. Wokuuya achizokurovera idhogo. Ndiye wache. Ndofunga kana kwaya kuri kusuma pasi 3 kana kuma 4 meno. Akusati kwaedza. Tiri kunzwa isusu kuti pane gakava pamusoro pemusha iwowo. Imimisa sabhuku. Uye tikunzwa kunzi mumashure mugogo avanonzi vakatombotemwa uye vanoti ivo vaityisidzirwa kuti vachapisirwa mumba. Imimisa sabhuku zvakambosvikawo here munzeve dzenyu? Ya, zvaisvika. Asi kutiko semunhu asina njere dzakati nakei, ndayo ndisina matresero. Paanekitoa ndopa demunhu wacho wavanonetsana naye. Ya. Kunetsana kwokuti ivo vaingobvawo panapa vachingotapopota kana 12 o'clock dzeusiku vainogona kuzviita izvozvo. Ivo gogo chete. Asi iye hayo ndisati ndamunzwa. Zvinokubatai sei? Tiri kuona kuti musha watsva uri mudunhu renyu uye kutaura kwatiri kuita ikoko kugogo vakatsva zvakaipisisa vari muchipatara. Zvinondikanganisa upenyu hwangu, asi ngoshayiwa kuti koungadii semunhu. Saka pfungwa yangu nguva nenguva inenge ichitofunga kuti dai kuri kwokutiko mhuri yamai ava, murume wavo akafa, ivo ndo vasara nemhuri. But mhuri majeka nhembe, havana chavari kuita. Vane mukomana 1 anonzi Norman. But betsero hapana. Havasi kubatsira mai. Havasi kukwanisa kubatsira mai. Havasi kukwanisa zvachose. Izvo kuti ndimuone akapfuura nepapa semazuva ano handichatombomisiyi. Pane runyere kupi rwekuti mwana watataura naye anoti ivo gogo vakataura vachiti pana handipisira munomu, uye kana kumashure umu vakambenge vati ndatyisidzirwa kuti ndichapisirwa mumba. Imimi munozvitora sei sasabhuku kuti munhu ari kuti ndakambonzi ndichapisirwa mumba uye munhu wacho atsva ari kuti inini ndapisirwa mumba? Ndingozvitora kuti iko semunhu ari kutaura anenge achitaura nokurwara kwavo. Unotonetseka kuti zvino unozvipedzera kuna ani. Zvino saizvozvizvi otherwise fama chibheta nokuti panenge pawakutoona kuti ndingatoyamurwa apa. Saizvozvizvi kuti mumwe musidai kuri wokuti vararama pane vayamurira kuti iko vaite kuti zvinhu zvinake, nokuti zvinobva zvaita kuti iko wamangwana kana iniwo ndingararamawo mune zvakanaka. Zvinhu zvinganatsiridzwe sei? Nokuzvigadziridza nemurawo. Kana tiri kutaura panyaya yemurawo, muri kuti here zvinhu izvi zvinofanira kuiswa mukati memapurisa kuti vaongorore kuti moto uyu wakatanga sei, zvakafamba sei? Kuiswa mukati memapurisa hongu zvingaiswe, asi kutiko hazviite kutiko upenyu hwemhuri hurarame. Ndiri kuda kurarama kwemhuri nokuti kunosanganira neniwo, nokuti ine zvinezvi handigoni kurima. Fanana neavo vagone kurima. Saka ndotoda vechidiki vandotarisira kuti ndo vangapota vachiita kuti zvitinakire. Vaite basa. Saka nyaya yegakava iri pamusoro pemunda, imimisa sabhuku muri kuzvifambisa sei? Vanhu vaviri vari panzvimbo imwe chete, uyu ari kuti ndepangu, uyu ari kuti ndepangu, toona zvinhu zvakadai zvichiitika. Right. Maita zvakanaka madam. Tave ipapo panonetsa nokuda kwokutiko nzvimbo ino munhu akanonga chijeke
ndiuyu anonzi Chibondo. Vachibondo vanonga njeke vakaisa cement pamapegs anosvika kuita 4 kuma 20,000 patakapinda. Izvi zvasara zvoitika zvokuti woti ndodai ivo mai ava nomurume wavo ndo vakasirwa neuyu Vachibondo. mai vatsvava Mai vazotsvava nomurume wavo vakavigwapo. Saka mushure maizvozvo ndingangoti mushure maizvozvo murume asati afa zvokutsvaka kuti apa ndepangu apa ndepangu zvakanga zvatatanga. Saka izvi zvaitwa nemakansilas nekuti kansila aiva aripo ndiye akatangisa kuti Chembere agona kuti makakura sekutaurwa kuitwa kumazuva anaya anti Chembere ngadzife tuwane mararamiro handidi. Saka vaitoti Chembere iyi haina basa pati inofema yonzi haina basa. Saka pakaita kuti iko patorewe vanogona vane simba ndo vanga vachigarapo. Ndokutanga kunetsana kwavakaita ex-councillor vakaita izvo. zvichireva kuti imimi makanga musina simba pamusoro penzvimbo nanhasi handina simba. hamuna simba. Chii chamuri kuda kutaura nekuti kana paine fungidziro yekuti gogo imba yakapiswa chamungade kutaura kuri kuti chokwadi imba yakapiswa ivo vari mukati? Apa ini ndinongotarisa kuti kuchawakaitamba panofanira kuve nezvinhu zvakaitika kuti imba itsve. Kana gogo vasina kuwana moto wokuzviisira ivo ukanobata denga, somebody anofanira kuva akauya kuzodi. Asi imba iyoyi kere sokutaurira kwandinoiita yanga iri bedroom, iriyo house, iriyo kitchen. Saka zvimwe zvinoafekta kuti zvinokonzera kuti moto uzokwanisa kubata denga. Asi handisi kuda nekuti gakava iri haripo. Pangangova negakava asi zvokuti ndakambovaona rimwe ramazuva achiti uyu anotaura wakadai so ivo vachiti ndakadai so. Never. Handina kumbovanzwa. Asi kuti ivo pakutaura chete semunhu anenge ane njere dzisina kuningirika ndo vaita kutaura. Ndoruzivo rwandinarwo ini. Ndingati inini imba yakatsva zvokuma-3. Imba yatsva zvokuma-3 ndiri kungoita zvokufungidzira netime yakazofamba mwana wavo musikana achizouya achideedzera nenguva yaakadeedzera semunhu akanga akanetawo tabva kubasa. Saka panguva iyoyo ndakabva ndamutswa nevamwe vangu avapo. Ndakasvika pagedhi ndobva ndataura navo ndikachimira ndipfeke bhachi. Saka dza20 to 4 ndichisvika panapa ndakaona zveshuwa mai vari apo vakarara vakafuka jira. Ndobva ndatora tochi ndobva ndavanongedza kudaiso. Ndobva ndakatanga kuona musoro kuti musoro watsva. Ndobva ndavatocha muno mapendekete ndikuona kuti mapendekete atsva. Ndobva ndakwanisa kudhonza kabhulauzi kavakanga vainako kanga kanamira. Ndobva ndadhonza. Pandakadhonza vakatanga kuwedzera kuchema ndichibva ndabata kuno kumusana kunoko ndichibvisa zvichikwatanuka. Ndobva ndazoona kuti kuno zvakare kwatsva. Ndobva ndabata kusaidi ndichivhura kuti otherwise mhepo ingapinde. Ndichibva ipapo ndakanga ndiri munhu akanga ari pakati pekuona kuti ndakazomhanya apa kuti tive nekubatsirwa panguva iyoyo. Ndakasvika ndikati vedwe ndiri kumbiro ngoro sezvo
mumwe dadi atsva toda kuti manyena wokupi kuchipatara. Vakasonditi nini mwana wangu mukomana tamutuma kupi ku next. Asi vakomana vakanga vaenda kunonzi ku Penbank nodedza anova mukwasha wokupi wepanapa. Time inini ndobva ndamanya kumba ndobva ndanoedzera pasabhuku ndozvaitika kupi uko. Ndichiona kuti munhu mukuru asi mudzimai wavo munhu weutano ndobva ndavaonesa. Ndobva ndaona kuti ndiri kunonokerwa pane zvandiri kuda. Ndobva ndamanya kumba. Ndobva ndanosunga mope dzangu inini. Time yandakasunga mope ndo time yandakaona malights panapa. Dzimba dzangu dziri uko but it needs dziri panapa kwange kuri kure. Ndobva ndakurura mombe dziya idzi. Ndichiona mota ichienda kupi kuchipatara. Ndakasvika ndakangotora bhasikoro rangu kuti ndichitaura dzimai kuti ndakumbonaka kupi kuchipatara ndinokwanisa kuti kutaura. Ndakamhanya chete kuchipatara. Ndichinosvika pachipatara mai ava vachinyorerwa tsamba yekuti vaende kupi kuChegutu. Asi munhu akanga achidhiraivha mota akakwanisa kuti inini handina license kumurodhi zvikanzi munonongedzera chete kuti mimi murwere watiinawo ari padenja. Asi nguva iyi vaichema, vari panguva yekuchema, asi manguva vaichema vairatidza kuti upenyu hwavo husina kubatana. Upenyu hwavo vakutoona kuti nguva iyoyo munhu apa nguva yekutambudzika. Vaichema pamusoro pamama wavo kuti mai dai mandiona. Panguva iyoyo ndo zvavaichema vari pai vari mumotokari. Manzwi iwaya achipinda munzeve dzangu. Ndobva vaenda. Ndobva ndadzoka ndakazosvika kumba zvekuma9 kubva kuchipatara. Imi muchisvika panapa padedzerwa kunzi patsva makasvika imba ine chimiro chakaita sei? Imba yakanga yapera. Zvairi izvozvi takasvika tikaona imba iri zvairi izvozvi. Imba yakanga yapera. Tinoziva kuti Shona inoti pakashayikwa chembere bere rorutsa imvi. Pano pari kunzi pane makakatanwa yekurwisirana munda uye paive nemashoko ekunzi gogo vaiti vanhu havaiti muchandipisira mumba tichakupisirai mumba. Imimi makazvitarisa, vamwe voti ndofunga moto wavaivesa mumba. Imimi makazvitarisa kana kuti ivo gogo pane here zvavakambotaura pamusoro pekuti moto watanga sei? Gogo vatsva havana zvavakakwanisa kutaura kuti moto watsva sei kana kuti imba yapiswa nani kana kuti ndikozova nekufungidzira kuti imba yapiswa nani. Nekuti chandakatanga kuringa nzvimbo iyi ndikaona uswa huripo pasina padi patsva. Asi zvemakakatanwa iyemen makakatanwa aripo akabvira kare. Makakatanwa aya aripo zvane makore ari makakatanwa ekudhonzerana chete pamusoro pemunda uno. Asi munda uno itaiza kuti muridzi wemunda aripo haana kufa. Mbuya ava vakaiswa namuridzi wemunda pano asi akazouya haana kuti akatorwa nemuridzi wemunda kumuisa kupi pano. Muridzi wemunda haatomuzivi. Tinoona isusu kuti kunyangwe kana zvinhu zvakaipa hamusi kuwirirana asi panenge pane upenyu hwemunhu vanhu munobatana. Imi muri kuti makasvika pano kumba kwenyu kure kure masvika asi vavakidzana havasipo panapa. Chimiro icho chakakubatai sei? Namanje chiri kundirwadza kuti ma next 1 2 ndo ma next avaya ava nevava ava ndo mukakatanwa asi uyu next wavo zvakare. Handitika vakatadza kunzwa kana kuuya kuzobatsira. Takaona pana pasina munhu. Inini nevakomana 4 nemwana wavo 1 ndo tisu tanga tiri pano. Kwete zvokuti tingadedze imwe tingazotsvaga vamwe vanhu futi vakauya pahelp yepanapa hakutorina. Isusu nevakomana ivavo nemwana wavo tisu tanga tiripo.
zvakandirwadza kuti kana Zabungu chai haana kukwanisa kusvika pano, Mazabungu maviri akatadza kusvika pano. Zvinondirwadza. Namacho zvinondirwadza kuti tinonzi tine vakuru vanonzi ndivo vanova Mazabungu. Saluni otadza kusvika kuona kuti musha uyu wakatsva sei. Vakutadza kuti regedzai ndifambire kunosvika paChegutu apa. Mai havachiri muChegutu, regedzai tinovaona. Ini nangu semunhu wehurumende ndakakwanisa kunosvika paChegutu ndikavaona vari muchipatara. Aiwa Mastei, ukamiti muri wehurumende muri mupurisa mudunhu rino iri. Ko pari kunzi mapurisa akaudzwa asi hapana action iri kuonekwa kunge yakatorwa. Vakazotora kana dzave hama dzemutsvi dzakazotora dzakazoendesa report kumapurisa pachishayikwa action. Regedzai ndakamirira semapurisa, mapurisa akanga ari pakati pebasa ndekuti kwaiuyewo vakuru veprovince vakanga vachiuya kuzoita chiongororo pakati pe station. Imi mati muri mupurisa wenzvimbo, vana vari kuti ivo vari kufungidzira kuti mai vakapisirwa mumba. Hapana here zvamunokwanisa kuita semapurisa kuedza kuferefeta kana kuendesawo kumberi kuti nyaya iyi iferefetwe? Ipapo hatizvirambe, asi inini semunhu ari muno munharaunda ndiri pakati pekuti ndinzwe kuti zvakafamba sei namanje handisati ndanzwa chinhaurwa yacho kuti panganzi uyu ndiye apisa uyu ndiye azodai, asi zvemakakatanwa tinazvo. Munhu akatanga kupiwa munda ndiye akanga ati gogo vagare pano. Tataura zvakare nemunhu akapiwa munda uyu achiti nyaya yemunda iyoyi yanga iri kunetsa kwemakore. Ivo vane offer letter asi munhu iye akazouya neoffer letter uye zvinhu zviri kugara zvichivashungurudza nekuti pavakambonzi vabhadhare munhu ivo vakanga vasina mari kumubhadhara chivakwa chaakanga aisa. Takaisa gogo kuti vagare paplot pano. Vakauya vachitsvaga pekugara, ndabva ndavapa pekugara. Ndavapa pekugara kudaro, pakabva pauyawo mumwe akachiti ndapiwa plot inoyi, ndabva agara pano. Asi kubva mushure mekubva vatanga kugara nagogo, pakava nekupesana nekurwisana nagogo. Mushure vakatombotemwa zvakare nedombo vachinzi gogo vabve paplot. Vachinzi vana vaitiretena kuti tichakupisirai mumba nababa wacho achiti muchatopabva nokuti chibondo wacho haasi kuuya kuzorima panapa. Ndomatanga saka tikufungira kuti pane zvakaitika kuti gogo imbai kana tichinzwa kunzi yakazoita kusunungurwa kureva kuti pane something zvakaitika kuti gogo havaikwanisa kuti vakarara mumba vosunga zvakare door nekunze. Kureva kuti pane someone akaya akasunga door so that kuti gogo kana vakuchira mumba vasakwanise kubuda. Zvichireva kuti ipapa muri kutaura kuti kutsva kwakaita imba iyi maitove nemunhu mukati. Dhoo rakasungwa nekunze. Iko zvinezvi imba inoratidza kuti yakaparara. Gogo vari sei, varipi? Gogo kutaura kwatiri kuita vari critical condition, zvinhu hazvina kunyatsomira zvakanaka. Vakambenge vari kuChegutu hospital asi vakazotransferiwa ndobva vaiswa kuHarare hospital. Ndokwavari pari zvino. Mungatitsanangurire kuti vakatsva zvakanyanya sei? Vakatsva musoro wese izvo kuti pandakambovaona kuChegutu ganda rese vaita manesi pavaida kubvisa bvudzi vaita kukwakwanura neganda nemusana nemaoko ese hapana kana ganda richiripo. Gogo vakatsva musana zvese nemaoko. Zviri kureva here kuti mimi muri kufungidzira kuti vanhu ava vanga vagara vachinetsa? Tingati here panapa pane makakatanwa enzvimbo? Hungu takamboenda kuMinister of Lands ndichitiraya kuti ndidzorerwe plot yangu. Vakati munokwanisa kufanira kutsvaga mari mumudzorere dzimba dzaakavaka. Ndanonoka kumudzorera mari yakanga ndataurwa ndimupe, akabva atanga kushungurudza gogo. Ndakuuya kuti ndichimubvisi akati ndaane offer letter yangu saka iwo hamukwanisa kuti undibvise paplot panapa. Saka makakatwana achiripo. Tinoziva isu kuti hongu vanhu vangaite makakatanwa asi kana zvaakusvika pakuti nhasi uno gogo vava muchipatara vari critical zvamuri kutaura kureva kuti pakanga paakuda kutorwa upenyu hwemunhu, chii chamuri kuda kutaura? Zviri kundirwadza singaiti ende zviri kutondishungurudza. Zvandingatotaure ndezvokuti dai takwanisa kuona sabhuku nevanhu vagere munharaunda nemunhu ari kunetsa kudai, totaura pajekerere nakansela toona kuti munhu uyu obviswa pano nokuti kana gogo vakapora kana vakati vadzoka kana mhuri yavo kuti igare pano ichi zvichanetsa, because kana gogo vakati vasumudzirwa zvichanetsa kuti mhuri inenge yasara pano inogona kuzopisirwa mumba zvakare sezvakaitika pekutanga. Pakatsva imba iyi imimi makanga musipo? Ndakanga ndisipo. Vari kutaura vanoti gogo vakazonunurwa sei?
vari kutaura vanoti manext door acho iye wavanogarisana naye nemumwe muvakidzani haana kukwanisa kuuya kuzovanunura. Vakazonunurwa nemusikana waanogara naye nevamwe vakazobva nekure ndo vakauya vakavabatsira. Ndapi mashoko amuri kuda kutaura? Tinoziva pane muimbi akaimba nziyo kuti achitonge matare chibhakera. Ndapi mashoko amuri kuda kutaura kuvanhu kuti kunyange vanhu pane kakunetsana asi zvinezvi takuona kuti kune munhu ari kutorwira upenyu hwake nguva inoi? Ndinoda kutaura kuti kunyange vanhu muchinetsana zviri nani kugara pasi motaurirana moonesana mune zvakanaka pane kuda kutora upenyu hwomumwe munhu. Tinokumbira kuti dai zvinhu zvikadai zvikaoma sei kana dai mukanetsana sei hakuna kutora mutemo tichiisa mumaoko edu. Zviri nani kugarisana pasi kana kutsvaka vanhu vanokukanselai so that zvinhu zvenyu zvofamba zvakanaka. Tiri kutaura panapa pane kakufungidzira pane here pamakaenda kunotaura kumapurisa uye gogo kurapwa kwavari kuita pane police report here iripo ikuratidza kuti munhu dhoo rakanga rakasungwa zvichida kuti pane akanga vapisira mukati? Ndichibvunza vanhu vaiva kuno pakaitika nyaya iyi vari kuti vakaudza mapurisa emunharaunda asi ndiri kuona hapana kana action yakatorwa. Even kana police report yacho hatina kuiona pandakaenda kuchipatara. Saka kureva kuti hapana kana zviri kuitwa nemapurisa, kureva kuti zvinhu zviri kungotsikirwa zvakadaro. Chii chamungade kutaura? Nekuti tinoziva kuti isusu kana munhu apara mhosva unenge uchitarisira kuti munhu aripire mhosva dzake. Saka kana pari kuti ipo hapasati pane munhu abatwa kuti akanga achida kupisira gogo mumba. Ndichifunga kuti mapurisa dai tagoona kuti poitwa police report gogo voonekwa zvinhu poifeyewa ponyatsoonekwa udzamu kuti chii chakaitika kuti gogo vazosvika pakuda kupisirwa mumba. Zviri kureva kuti iye zvino izvi mapurisa havana chavanokwanisa kuti nekuti hapasati paenda kunoripotwa zviri official kumapurisa. Hungu saka ndachifunga kuti pari zvino zviri nani tiende zvakare nyangwe nyaya inonzi mhosva hairovi tiende kumapurisa toripota totanga kesi yagogo kuti ienderere mberi. Zvane mazuva mangani zvaitika zvinezvi? Ndofunga patova ne 2 to 3 weeks now. Gogo vachingori muchipatara. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe uye musakanganwe kuti kuita subscribe mahara, hapana mari inodiwa. Musakanganwe zvakare kuti tichazenge tichikuigirai chirongwa Destiny Blitz icho chinouya nechisikana Anesu uko kwatinenge chikuidzirai nyaya dzese dzinenge dzaitika svondo rinenge rapfuura uyewo nedzimwe dzatakamboita pano pa Destiny TV.